Motivation as always with Evangelist. I want to not tell that today our point of motivation is spirit of competition. Spirit of competition. That is what we are talking about. Should we be competing or we are supposed to be complementing each other? Yes. Spirit of competition. Don't compete here. Kana kuti toita complement each other. Toda kupanzwisisa ipapo. Right. Competition muupenyu iriko, makwikwi ariko, maybe kuma sports and everything, but ndinoda kubata concerning my life issues mukurarama. Uchaona kuti kune mweya we competition unosvitsa vanhu kuma extreme muupenyu. Vamwe vanopedzisira vatora zvikwereti, vamwe vapedzisira vatenga chinhu chaangasiri kuda kutenga. Because ndingatenga mota yakati ndiyari kutaurwa muno mutauni saka ndakutonotengawo mota iyoyo. Iyo mota yakanaka but chayatengerwa ingori mweya competition. Uchizviona kana muwanano mwakatarisa relationship yepa next door upenyu hwevamwe obva atoona kunge ndova riri nana zvavo zviri right. Zvinongodyara mweya unopedzisira wane jealousy kana waona kuti competition macho wakundwa. Jealousy robva rabereka uruvengo to an extent yekuti vanhu vanopedzisira vakukuvadzana, but zvatangira papi? Zvadyarwa nemweya wecompetition, mweya wemakwikwi, mweya wokuti nhingi kana aita indogona kutoita kumudarika. Why? Because kana aita vanhu vari kutaura nezvake, vanhu vachataura nezvangu. Munhu anopedzisira kuita zvinhu zviri unnecessary. Ukaenda kana kumusic chaivo chaivo, munhu anopedzisira ngoti kana nhingi aburitsa album ndatoburitsawo rangu kana next month. Otozinoti chinhu ichi hachina kunyatsorongwa kugarirwa pasi, hachina kunyatsoibva, but inyaya yekuti chi ndoda kubvisa nhingi pakutaurwa. Vanhu ngavataurawo nezvangu. So competition yakatoshata kusvika palevel iyoyo yekuti spirit iyoyo ikakubata, chese chaunoita hausi kuchiita kubva pamind yekuti unofanira kunge uchichiita, but uri kuchiita nokuti une zita remunhu raunoda kudzima, uchida kuti rako rionekwe, utaurwe nezvako. So a lot is involved paspirit iyoyo to an extent yekuti zvikatoenda palevel yekuti senyika munopedzisira kuti nyika yakati yakaita zvakati, nyika yedu toita, but chinhu chaunofanirwa kutarisa kana wapinda mucompetition, number 1 ndechekuti chiri necessary rekuti ndiite. Number 2, ndine capacity rekuchiita, ndinogona kusustain here zvinozodiwa. You can buy a car today inokunetsa 3 liter, wotaurwa mutauni anofamba ne3 liter, kuzoonekwa kumhanya nechigubhu radrum. Kune mota yekuti haufanira kuonekwa nechigubhu muroti. Kune mota yekuti haufanira kuonekwa pabus stop uchiti ndoda 2 varikuda kuenda. Why? Vanhu kana wakulevel iyoyo hauchaoperate semushikashika. I've seen guys, oza kuna vanhu vakatya kupinda mune imwe Range Rover muna Samora tichienda kuwadzana, yakatomira patotal paya, vanozonzi ndofunga pane munhu warikutsvaga because taipira ritakwira vanhu. Mabari kutotsvaga vanhu tengi rakatsvuka, zvinhu hazvinomira mushe, chinhu chakapushwa necompetition, saka atopa type. So vanhu vangakutotya topindere mota hadzitakure, kamota idzi hadzitakure, dzinosvika pakutakura kana wakaitenga zviri zvecompetition. Why? Because wawakakompea naye ane ability, ane capacity yekuhandla chinhu. Ichitamboenda kumabhawa oza mubhawa unogona kusvika pedzisira wakutenga doro, kwete nekuti uri kuda doro, but nekuda kwokuti pane rimwe timu riri paside riri kungotengawo doro, riri kushamisira nekudini. Ukasarongeka musho unogona kutotengera nemuridzi webhawa usingazivi kuti muridzi wari akangogara imomo. Why? Because uda ngonwisa vanhu doro. Competition yakaipa zvekuti unopedzisira wakuitira vanhu vausingafanira kunge uchiitira. Musati mamudziwa mastori kuti munhu akapinda mubhawa akati munhu wese ngaanwe doro, mangwana bvefuma itaura kuti akatengera bhawa rese. Ukazotarisa upenyu hwake, mararamiro nezvimwe zvinhu unozoti saka rekodhi yaaitsvaga kumisa muupenyu yekuti akamisa bhawa rese, such records mulife hadzina kwadzina kusvitsa. Kuti akamonimisa bhawa rese, akavharisa program yakati, akaloka mastreets, wapedza kumaloka chii mangwana zvii zviri kuitika. Saka unoona kuti wadzima mazita evamwe wagadzira rako, but wadzigadzira muchinhu chisiri healthy, chisina kunaka for the future kana mukurarama, kuti icompetition yawapinda but wazvipinza unnecessary cost. Ndambogara kuwadzana pane pamwe pamba so pane jurawo rakanaka, but waiti ukapinda mukati kadheni kangari mukati. Saka ndainditsika kuti indakanyatsoinvesta kujurawo achishadza kunyatsogadzisa paanogara. Unozoona kuti maneighbors ake manje vane mazijurawo, vane mazigedhi nechi, saka akapinda mucompetition yejurawo negedhi yasina dheni. Ukapinda mumbonyo zonoti mukuru da akatanga nemba, but inyaya yekuti competition inokusvitsa malevels iwayo. Competition inoita kuti uve nemweya wekudongorera zvinhu zvevamwe kuti it's good kutarisa kuti vamwe vari kuitei, it's good to get inspired, it's good to learn, kudzidza kubva kune vamwe, but know your capacity and the reasons why to do it. Nokuti ukasaziva mareasons yazviri kuitirwa unopinda mucompetition
yaunozopedzisira wokundwa futi, because mucompetition mune problem one, munoita anogona neasingagone, munoita akundwa nemunhu akundwa. Saka ukangopinda mucompetition, make sure kuti pane kuremekedzwa kana kudzikisirwa. Why? Because pane anokundwa kana pane competition. But when you are doing things at your own level, at your own capacity, learning from others, uchiona kuti vari kuitawo sei muupenyu, but woziva your capacity kuti for the meantime handingafambe neBenz, handingafambe nezimotikari, ini ndiri rocha. But unongochita patinonosangana netimu rangu patiri kuenda out, baba ndingakasvika kapaka range yake, ndingakasvika kapaka yake. Ndakazonzwa vamwe vakujoka makufezwa kanzi ko ungadrive dining here, ungaovertake here nedining, itawo mota zvino uendewo kune timu rako. But majokes, real life accommodation iri greater than motikari. Kana usina that capacity, chekutotanga first priority pako pekugara pakanaka. But ukabatwa nemweya competition, unochena, ozikana anopfeka hembe yemari yakati. Osakune dzimwe hembe dzakapfeka vanonzwa kuti ndiye mari yakati, ndiye mari yakati, aita zvakati. Haina kutengerwa kungopfeka, yakatengerwa kuti ndigadzire a name musociety. Asina naMark Zuckerberg wanobuda pa Steve Jobs nambona imwe picture yake, so angopfeka chisweta nejini. Mana ndimari dzese idzodzidzi. Kune vanhu vaka-understand life kusvika palevel yekuti dzimwe competition dzatinoita isusu hadzisi necessary, hadzisi kanaka. Isusu wacho tiri kuposta paFacebook, ndisita kutochena kudarika muridzi wacho Facebook Zuckerberg. Tikuti anotovhunduka kuti indava kudaro, so but mweya uri matiri. Why? Because in society matinogara dzimwe nguva tinojajana kuti akapfeka suti yemari, akapfeka hembe yemari, anodriva mota yakaita sei. But is it necessary? Ozoona kuti dzimwe nguva tangopinzana mumacompetition, asina award yaunowana, asina chimwe chaunozonzi akakunda ningi, ndiye akarira, ndiye akaita chakati. But kurira kwese nezvakaitika chicha akachibva mulife, hapana. Mweya wecompetition wasvitsa pakuti vanhu vapedzisire vadivorsa. Why? Amai vakatarisa imwe relationship iri next door nezviri kuitwa amai veipapo, otarisa mumba make, anozoona kuti panapa nendakarasika. Yeti uri kutodiwa zviri genuine ka, iri kutambikawo kupa. Pane vamwe kuti mumwe murume akachita madhamu wake, ndokubva pasori, ndokubva atengera madhamu mota. Vepanext hapana mota yakatengwa, vakunetsana, iwona vamwe wedu vanodanana, wona iwe hauna kurongeka, wona vamwe warisumukoda zvanzi, iyo gara pasi, isori. Kana uchida nditambe akatamba ndikutengera, ndovakashedzana ta sofatirirai atidare nezvakadaro. Why? Tapinda mukombeti yatiri kuziva kuti zvatangira papi. Zvimwe zvinhu zvatiri kuyemura masoro ari kuitirwa vanhu vanofunga kuti munhu ari kudiwa, asi kutombodiwa. Tsaro vari kugara vachingobhaiza, vachingoporonga, saka vakachivhara nekamota. Saka iwewo manje ndiri kuda kwakuti tasara vamwe vadai, tasara vamwe vadai. Nevamwe vanhu vanogona kuuya kwauri vari dangerous, sekuti vanokuudza kuti patisana ita zvakati zvakati zvakati, pati mutoshanda mese ende wasara. So ukasagona kubhalansisa, Jesu akaimboingwa, I mean John the Baptist akaingwa nevadzidzi, zvakanzi ine murume makabhabhatidza uye ane vanhu vakawanda. John out of revelation and understanding akataura statement rekuti Mwari ngavasumudzirwe, munhu ngaadzikisirwe. Akaziva capacity yake. But dai akashanda nemazwi evanhu vauya vaiti endai munochibhoronga, endai munochidai, endai munochidai. So uchaona kuti in our times ministry wise, even kuma church, there is competition. Competition in my crowd, competition a lot of things. Vanopedzera pakumanipulate kwazviri, because competition kuti uisustain pamwe pacho haudi zvinhu zviri straight. Unopedzera wakudza vemedia kuti tore vanhu pakona apa, mozodai dai titenge takazara. Unozoti waenda ikoko cheche waona paFacebook hakuna vanhu. But kana chibuda pamapictures, vakomana vane competition svika palevel, baba vanogadzira zvinhu sei vachiita zvinhu izvo. Kana matestimony anogona kubikwa kuti uko kwakaitika zvakati, kuno kukwamuka munhu akafa, uko kwaitika zvakati, kuno kuti afamba pamvura. Zvimwe zvati zvekuti hazvibuild the society, hazvina zvazvinobuild the body of Christ. But inyaya yekuti kana tapa competition tinokanganwa kuti zviri necessary here, hazvisi here, tiri kubuilda here, are we losing or gaining? Why? Unoziva here kuti ndikaita gimmicks kuchurch vanhu vashoma wabeliever chozodiscover ndechekunyepa. Pandichazoparidza zviri genuine, vanhu vaifanira kunge vachipona havachapona. We destroy more than we are supposed to build nespirit yecompetition. Famba at your own pace, know your capacity. Ini ndakadanwa semuvhangeri, ini ndakadanwa to minister kuti vanhu murodhi nekupi nekupi nekupi. Mumwe anogona kuuya kwandiri kuti but makatanga kudhara vamweni, ona vane dzimba uko, ona vamweni. My line of calling ine grace zayo nekuopareta kwandinoita kwakasiyana nevamwe. Munhu akatoya achitiudza kuti but ndikakurova kukudarika, haasi kundidarika, ari kurova marori anofanira kunge achirova. Why? Because sometimes ndiri kutogona at my capacity, but ndikava nemweya wecompetition tonoti but yaita sei, ama ndingangoparidza chendogara pasi ndambonongova tsono 2 or 3 kazita kasimuke.
ende shuwa ndinogona kudyara zvidhori zvangu ndikazvinhonga tsono tikakanda paFacebook nepaYouTube. But is it necessary? Come on. Is it necessary? Mbiri yo ichadyarei ichandipei. Is it necessary? So you see with competition inotisvitsa kuma extreme ekuti it's not worth it. It's not worth it. Zvakanaka ende mulife gara une this mind. Kune vanhu vanokukunda pakuita zvinhu. Kune vanhu vari more sharp pakuita chinhu than maitiro aunoita. Izvozvo zviriko tine nyasha dzakasiyana in every area. Saka ukangova nemweya wekuti handina anondikunda, hazviite kuti andikunde, unouraya munhu. Why? Because unotozokundwa chete. Akushayikwe munhu ari above you in doing things. Kana kuti iwo waita season yako yadarika, but wakaisa benchmark yekuti munyika muno hakuna munhu anofanira kuzoita a record inodarika yangu. Saka wese arikuda kusimuka competition yamauri, unotuma vanhu kunofighta that person. Amen. People will not know kuti ndiwo uri kuvafighta, but unongotsvaga zviwanzvano kuti uyu tikangomudhisa uyu. Why? Wakaisa a benchmark. Une mweya wa competition. Hautende kuti kunogona kuraisa somebody better and greater than what I'm doing. Saka unova nemweya wekutsondora. Competition iri very toxic, iri very dangerous. Kana une that spirit yacho, kana yakakugara mauri. Chese chaoda kuita, you want to be number one. But one thing I know in life, you can't be number one in every area. Amen. Kune kwaunotonziwo anogara ipasi wodzwawo zvinhu nevanhu. Saka nhamo yatinayo ndeyekuti mweya we number one in every area, mweya wa competition unokanganisa vanhu, unouraya vanhu, unokanganisa society. Nyika inosvika painowira pasi. Kune vanhu vatora zvikwereti, vatora maloni, kwete nekuti vada kubuilda life, but vatora maloni nekuda kwekuti ninge akaita chakati. Saka vanhu vangazonditowo ndichiri kufamba nemota iyi, ninge ane latest ya 2025, wotora loan utenga moto yeuya. Ande pahondo dzezvikwereti nechi unozoona kuti it was not necessary. But chii chakasvitsa munhu palevel iyi, mweya wemakwikwi. Mweya wemakwikwi uriko. Ende unotrigwa nemasapota kazhinji. Munhu ngaagone kubalansisa fan base yake. People they will come to me, baba munorova munyika muno vari kungokudzvanyirira izvenyu but makaipa. I know my level, I know my capacity. Amen. But those people chavari kuda boss vanondida, vanondisapota. Saka they make sure kuti vanotsondera munhu wese oelevheta inini. Vochidyara manyawi mandiri inini manje. Vochidyara manyawi kuti aiwa ndiwo wakatopenga. Kana vakurova imbodhisa ningi. Boss vanofanira kukufila, vanofanira kukuziva. It's not necessary. I know my line of calling. Because my line of calling, ndiyo ine grace dzandinoopareta nadzo. John the Baptist akamboda kutsanya kugadzirisa marriage yamambo ya Herod. Watoka mukadzi wemunhu wazode. He was right papa akanganisika. But was he the one supposed kunodila nemaissues iwayo marriage counseling? No. Chake he was there as an evangelist nekubhabhatiza nekudii. So you see kuti danger yanga hapo man. Paakaenda muarea yaasina grace, he lost his head. He was killed. Saka pane zvimwe zvokuti unofa homwe, unofa maareas akawanda nekuda kwemweya wecompetition. A lot of people now they are dead. Kufa chako chako. Why? Competition inokusvitsa pakuti you even take drugs. Kuti ndibhite ningi pamaitiro ari kuita zvinhu. Amen. Kufootball, kumasports akawanda, people are taking drugs. Why? Ndoda kuva nepace neendurance inodarika yaningi. Saka kubhita that record akomana ndipewo ndimboedha tuma something. Zvadyarwa nei? Competition. Uyo ari kuita natural ari kukukunda. Iwo pauda kuzomukunda nemadrugs, health wise wakuwara, it won't last long. Was it necessary? Kana kuromba. Kuromba ndo wese. Vakomana varomba, pressure yekuromba iri ngobva panyaya idzodzo kuti aiwa ninga angarire mutauni tiripo. Ninga angaite zvakati tiripo. Maitiro ari kuita nemawaniro ari kuita akasiyana nemawaniro anofanira kunge uchiita. Because mukuromba umu kune mhiko dziriko dzaunozotadza kuhendla musha. Unopedza mhuri nekuda kunzi ndarira patauni. Iko kurira patauni kwacho kuchizodii mulife mako. Waenda wapiwa mhiko yekuti aidyiwe nehama mariyo. Saka kurira kwacho kuri pacho. I would rather have zvishoma zvandinogona kuchengeta amai vangu vana vangu than kuti ndorira patauni yeti kufamily wise hakuna ari kuwana help. Or is it necessary? But zvadyarwa nei? Mweya wemakwikwi. Competition. Panyika vanhu vanokukunda variko, vachadriva mota dzinodarika dzako variko. And hausina capacity yekuzobhita, but mweya wecompetition kwakubata unoromba. Vazhinji varomba vairarama a perfect life ingoro normal. But nekuda kwekuti kwakadyarwa mweya wemakwikwi mavari. Yo. Competition yacho haiite. Ende inokusvitsa pamalevels iwayo. Unosvika pakutora zvikwereti. I've seen people vari muzvikwereti today.
nekuda kwekuti chinhu chaakatora pamazuva iyayo chakamupa mbiri chikamusiya akunyadzisa musociety, chikamusiya akupisa tsitsi. Why? Mweya wemakwikwi ukabata pamunhu unomusvitsa kumaextreme, even a witchcraft. Unouraya munhu, unorobha vanhu. Why? Unononokerwa. Because competition kana yapo vamwe varira wakuresa with time. Ningatenga moto ya 2025 saka kuti nditenga uya 2025 ndine mwedzi miriyani yasara mugore. Saka time creeps in kana wava competition, and the time gives you pressure. Pressure iyo inokulida kuenda kuma extremes. Baba vanhu vanodya singadyiwe nekuda kwemakwikwi, kuma rituals kuri kuitwa zvinorova nekuda kwekuti I must be the talk of the town in every area. Ndakadiscover kuti even in my giftings you can be the talk of the town today, this year or 3 years, but zvine maphase ne time frame. Saka muchiona kune vaimbi vakarera kudhara vaakugara pasi mukomana murefu achiimbawo. Why? Isizeni nguva yake mugara akarwadziwa kuti aiwa mufana agone tairira ndakupinda futi mustudio azvichabuda. You are racing ne time and wakapiwa unyasha dzekuti in that season, that period ndopaungaone mukana wokurira unokusimuka. Saka mweya wa competition unoendesa munhu kustudio asina album, but kunonogadzirira ikoko nokuti ninga ari dada kuloka mastreets unotenga maviews but hazvinoti song ichanakidza zviriko, but handizoti song inozonakidza nokuti watenga maviews anenge aripo, but kunakidza kwacho unotozoona chinhu ichi chine maviews akawanda but achinakidze nda murefu wopinda uloka uvharisa mokwikidza you end up makuita zvinhu zviri unnecessary. Mafights anoerapta from competition. Ndingaza dzechsc avaenda kotworufa havana kuzadza kana kuti vaenda macompetition. Nyaya ndeyekungodeliver, nyaya ndeyekungoita zvawakadanirwa zvakaiswa mawe at your own pace uchiinspire nevamwe, because competition iri healthy ndeyekuti waona maitirwo aitwa nemunhu chinhu chake chakanaka. Health competition itai makwikwi ekuvaka nyika, makwikwi ekuvaka maproperties, makwikwi ekuvaka kana zvinhu zvakangonakira society zvinobuild a life. Competition iyoyo iri healthy kuti vanhu vari kuita makwikwi kana yekuchengeta muchemberi wavo kumusha, ndatengera muchemberi chakati, ndavakira muchemberi chakati, ana mhamuzi ndatumira zvakati, mufamily kacompetition ikako kari healthy. Why? Because kari kusimudzira zita rekwenyu, rudzi rwekwenyu, upenyu hwenyu. But kune competition yekuti andabasa nemunhu ndoloka mastreets, wozoona panogara muchemberi wake unyazoona kuti tsana hadzina kurongeka. Chakavabata mweya wacompetition kwete kuti vaigona chinhu but vakapinda mumakwikwi nevanhu vanotogona, vanhu zvinhu zvavanotoziva but ivo nokuti havazizive, but kungoti ndoda kuendawo pamusoro pazvo all cost. Munhu anosvika pakuriska kuita anything nekuti pane competition. Life kuchiva, you know kuti kuchiva kuri normal, but pane kuchiva kusiri normal. Why? Because kuti munhu apinde murelationship unochiva hautange nekuda munhu. Love inobuildwa neunderstanding. Chinotanga isight. You see, unoona munhu, waona munhu, wofarira munhu, haumuzive wamufarira ndokuchiva. Love develops in understanding. Saka kuchiva kwaadmire kuriko tiri zvatinoona ninga abudirira ningadai tinoadmire, but chisa a line pakati chinhu ichi ndachichiva, yes chakanaka, ndochigona here kana ndachigona chiri necessary kuti chiitwe nene ndichichiitirei. Kunde munhu atenga kamota ka1 door aifanira kunge akatenga rori achitamisa vanhu achitoita upenyu hwakanaka kurapurapa achiita mabusiness, but akatenga ka1 door kekunopaka pane boys vachitandara. Zvikwereti zvakamusona izvezvi dai akagara pasi atenga rori agona kuita basa kana kuenda construction yataura zvinhu, dai life yakatobuildika nawo, but nyaya yekuti timu rangu rinozoti kudii ana nhingi ende takatodzidza naye ende anga asingagone mufana ipo baba kuchikoro nemulife zvakasiyana. Ninga anga asingagone matoko ekudhara ayo, anga asingagone maths but kucalculata nekuhasla musociety anogona kusimuka. Saka competition yatinoita pamwe pacho inotobuildwa kubva kuchikoro kuti baba isatiri pa5 tatiri boarding yakati takadzidza pakati zviya zvishande kana tauya mulife muno. Why? Kune munhu ane grace dzekuti izvo agone, but akauya kumining anenge anotorota pane gold racho. Imi muchitoenda munhu ari wired to do something, munhu ane nyasha in that area dzekuti haite struggle much to achieve. Chausiri wired ma-struggles baba unomanipulata ma-skills zvinotenga vanhu nekudii. Kune wekuti anongogona naturally, ende munhu iye ukadaita makwikwi naye atori genius in field make. Saka life yatiri kurarama vanhu vakanyanyogwila much mucompetition, tinourayana, tinokuwadzana, tinopedzana, tinonetsana, tinoshungurudzana.
mweya wekungogutsikanawo pane zvaunoita wakanaka tichidzidza kune vamwe which is good as well. Vanhu vamwari vanoitawo macompetition Zvakanyanya. Zvakatonyanya zvekutoti kana zvekutenga maviews zvacho zvasvika nekukoko because vanhu vamwari haasi mwari vanhu panoti munhu pane nyaya dzapo zvekuti zvano mumwe anotouya achitoudzwa nevanhu kuti ninga atone vanhu wobhuka but unhu unonyatsoona kuti uri chibaba pobikwa zvinhu baba zvaunoona osa vari close ka they know a lot than vari kure. Kune zvinhu zvinobikwa zvekuti vari kure vanoti hachina kubikwa kusvika gore rinetsa vanozoti chini chakomana wangu achigarira pasi. Why? Because vaida kuita race against mumwe wanzi ari kuita sei kusaibu uyo akanzwa kuti kwaitika miracle yakati majournalists anotsvagwa babati same paper tamutsaona 3 in service nasi kwako kafika vanhu vane this grace yekumutsa vakafa yekutorwa kupepa kunozara vanhu vazara hapana chiri kuitika chaidiwa to bring more people kukunda kupi weuyo ane vanhuwo vakati one day. So it's not necessary but in every sector of life competition is there. Church haibviswe papa zviri Serial on WhatsApp is saying that unogona uchiti hausi mucompetition asi iwe uchitorimo asi uchiramba chokwadi. That's true as well. Unenge utorimo uchitokwikwidzana nevanhu but inyaya kuti uri kukundwa vanoti uri kure kure wonyera kuti hai tinongotry small but mweya wecompetition mautonzwa kuti akomana ndofanira ngoriwa usikuwa wakomana vanhu vafanira mbondinzwa wambotaurawo nezvangu. Competition is real. Patoda mweya wamwari kuti ukubatsire because mumunhu zvingoriwo natural kuti unoda umborira unoda umbokwikwidzwa unoda umbozikanwa inature yemunhu iyoyo saka zvinoda control. So munhu wamwari pane kureva kuti vanhu dzimwe nguva vari kutadza kunzwisisa kuti apa ndinofanira kuita competition and yet I am supposed to be complimenting kuti ini ndibudewo ndionekerewo. Very few will balance that kuti tiri competition but ndocomplimentewo mumwe because kana watone spirit because chispirit chandiri kutaura chispirit chiri negative kune competition iri positive yekuti tiri kuita chinhu tese wandikunda ndokuhaga wagona wangu wadii kune vekuti havagani havaonani havataudzani musame field. Kusada kukundwa ispirit yecompetition ndikandikuedza kuupgrade life yako kuti uyakazvigoona sei. Right, kusada kukundwa kuri mumunhu wese munhu wese ada kuvashasha mufield rake but ziva izvi kune vanhu vanotokukunda ziva izvi kune vanhu vane nyasha kudarika dzako musame field iyoyo. Why? Because ukazoona vakukunda hauite godo wakuandastanda kuti aiwa ini ndinosvikawo level iyi ini ndinodhila nevanhu vanosvika pa 1000 but uyu ane capacity ye10,000. Why? Because mwari anokutsatsa nechinhu chaakakubuilda to handle. Amen. Saka imwe nyaya ndekuti hausi built for that but ndakundirwei saka hatigone kumuti makorokoto kana ndinotofamba ndichiudza vanhu kuti hamatsotsa baba chinhu genuine chaichai chausvike kweso vanozomanipuleta masystem akomana kuti vasvike kweso but chaizvo unosvika wakundwa warwadziwa wakuenda kashoma it takes maturity kuhaga munhu akukunda. Unozoona kumasports some people vanobuda vari bitter so vamwe vanonekisenja majezi vamwe vanotoshanyirana so atoona kuti it's hard kuti machechi today especially muzimbabwe Prophet Ningi wako kuchechi ya Prophet Ningi ndokupai kana 10 years amuzvionezvo ina handiprofite ndoti alright guesswork Prophet Ningi vachatora Prophet Ningi vazoparidza kuchechi kwavo ndokupai 10 years. Pane competition yakanyanya iri kutadzisa izvozvo imwe inobuildwa nevana munhu ari mature zvawaudzwa nevana unonzwa wotora ine understanding kuti vari kutaura nokuti vanondida here kana kuti vari kutaura chokwadi. Ini vanhu vanonzi masupport atogona kuvahendla. Somebody came to me vanti baba munorova shoko zvekuti ana Ningi vaya havakwani yeti inini ana Ningi vanhu vanototarisira to build me and help me. Amen. They are fathers to me. Saka ndongomisa musheofu yekuti he loves me so much is a supporter saka ari kutaura akatsika paplatform yekundipleasa but hachisiya the truth yandinoziva. Ukaudzwa inyaya nemunhu tanga wabvunga kuti ataura nokuti anondida here kana kuti ataura kuti ndimujoine kuvenga munhu waari kutaura kana kuti ari kungotaurawo generally. Saka problem yevanhu ndeyekuti vanoshanda nezvavanhu vasina understanding idzodzo. Ndikada kuti muvengano pane pabasa ndinongofona ndokuisa message kuWhatsApp kuti mukomana ari kuti tadzisa kudai taifanira kunge tichidai mukasaziva kuti inini ndoda kuti tivenge tese uyu munotovengana life vanhu kuna vanhu vanoitiswa ka
nokuti havagone kuanalyze nekuunderstand things on the ground. Mweya wacompetition uri dangerous, but kazhinji unogona kubuildwa nemasupporters. Ninga agone, ninga anogona, ningi chibaba, ninga akazodai, ningi chibaba. Ana ningi vacho vakasangana neinformation iyoyi kana vasina maturity yatohondo yakabuildwa kwete nekuti vakatadzirana, but masupporters vanotaura zvakawanda. Saka zvinoda vanhu vane maturity magiftings avo kuti ari kutaura so because he is my support. Bomwe munhu akauya achiti ninga anogona zvafanira kubhora. Ndine mafriends angu anotamba zvanotaura last week. Ndogona kuwanyepera kuti makaipa mana muri kupisa muri kudzvanyira kana munechita kuti mopinda. Vanonyatsoziva kuti ninge ndiye anorowa position iyi anokunda uyu but uyu anofanira kuziva kuti mufesi wangu ndosaka ari kudaro. Ukazviziva izvozvo life unorarama better. Shamwari yako inokukurudzira, shamwari yako inokuencourage, inokuinspire, inotaura zvaunoda, but pamwe pacho zvaunoda zvacho kuti itaure ndozvauri kutsvagere panguva iyi. Ndoda munhu anogona kunditsura kana anongoti chibaba makaipa, chibaba makaipa. Why? Because ndinogona kutokundikana ndiri mukubhigwa naiye ari suppose kundiudzawo zviro. Saka toti isusu in life competition with others it's nothing but compete with yourself. Make sure target yako ndasvika apa ndaachiva ndadi. Why? Because kukunda ningi akusi kupasa. Kuchikoro ndakambokunda mwempana zvinokupa ndichifara mudhara atofunga kuti pandine mari zangu dzakanaka saka ndasori kufara tione ri mazauti ndati semu ndamukunda saka mudhara ndokubva kuti ndiani semu ndati mumwe wese aizvita anogona ndamukunda but ine ndaita number 30 semu aita 32 madofu ari kungowanzirana nekusekana. Why? Chicompetition chedu hachisi necessary. Chinogadzira shasha tiri madofu. Saka tine imwe competition yatinogona kuita ka pasina munhu ari kuachieve anything in life tiri madofu ari kungokundana. At the end of the day, tiri madofu but tingokukidzana pasina basa. So life kune healthy competition yekuti muno challenge ana pakuita zvinhu zvakanaka. Amen. Ende mucompetition yacho muchitopanana matips muchibuildana muchibatsirana. So in life tsvaga competition iri healthy ne-environment iri healthy kuti uite chinhu chinoimprove life because we learn from each other. But resista namata kuti mari ndisave nechimweya chemakwikwi chimweya chekuti chikakubata unokukidza nefield yausingaite unoti ndogona. Unopedzera wakuita zvese makwikwi. So life you need to have a perfect mind yekuti kune vanogona kundidarika, kune vanogona zvinhu izvi kudarika zvandinoita, inini ndine pandinogumira nenyasha dzandakapiwa. Saka ndokomplimenta vamwe vari kugona zvinhu zvavo ndousimudzirawo vamwe vandakadarika. We improve as a nation. Thank you. Those who want to get in touch with you kuti vanyatsonzwisisa zvakanenhau yecompetition, how can they get in touch? 0772 914 701. Facebook, TikTok, Evangelist Simon Paringa. God bless you. Amen. Nyaya yenetsa yeruoko rwaPeter, the missing hand of Peter. Ruoko rwako nerwangu ruri kushota pamwe parinofanirwa richibata. Takaendesa vhangeri vanhu havana kuritenda nokuti iwo havamuzive Kristu. Isu tinomuziva. Takuenda another level to stretch our hands. Handisi kuchiitira munhu wese, but iwa ni munhu waunogona kuitirawo zvakanaka kuti aone kunaka kwaMwari chete. Handisi kuitiita zvakakura at your own level, at your own capacity. Do something for people to know the goodness of the Lord. Mazwi bedza hasi enough. Murume uyanzi rise up and walk anongosimuka. Verse 7 ndoyazoti Peter akatambanudza ruoko ndokubva amusimudza. Paakasimuka immediately asimuka he received power. Rati haana kutomboona power akagara. Paanga akagara akabatwa neruoko rwaPeter, the physical hand, physical power to receive the spiritual anointing. So when the right hand is missing, kune zvimwe zvisingaitike. Kwete nokuti Mwari havana simba, but tinovatatisa kuflowa kwesimba ravo. Isusu vacho vanotenda tinenge takapeta maoko. What are you doing in the society, in your family? Zita raJesu harishandiswe. Zita raJesu rinokushanda kuti rikushandire. Saka tonomushandisa bhiti. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Zvinoita. Safuma kwauzvoramba seikora zita chaiko. Wakariverenga kunge rinoshandiswa. Rinokushanda kuti rikushandire. Jesu akasakuchinja ukasamutenda ukashandisa zita rake unozoona nemari zawo kuti naJesu wacho hatiziva nongotaura chete.
That's the situation kuchinjachi. What in the name of Jesus? You are using the name. You are not in the name. Kungoshandisa zita aumo. Zvinoita kuva nechenu usiri mupurisa. But ziva kuti munhu wauchasunga uende nayo kembe. Why? Because who's in government system? Uri munhu angoti macheni. So kupinda prayer kusingana mate mwana tinoshandisa munhu mate. Okuti zvinhu zviite wafana nemunhu anonga cheni asiri poli. Shit. Satana nokuti atisunga wakasunga kudani nokungoka. Why? Because he knows that you are not in the name. You are using the name. Tingotaura pamusoro pe broken crayons still color. Tiri kutaura pamusoro pe self confidence naika. Kochiko chinombonzi confidence. Ndatarisawo zvangu madictionary ndikaona kuti confidence it is the feeling or a belief that one can have or the faith that one can have or someone in someone kana kurelaya naika. Saka tinombotaura kawangu pamusoro pe zvinouraya confidence. Handiti number 1 kune vanhu vanongozvitarisira pasi so kungonzwa kuti apa handikwani, kungonzwa kuti haizvazviite, kungonzwa kuti handisiwe klasi yacho. Saka chinhu chekutanga chinokupa confidence ka kutobelieve in yourself. Despite kuti zvii zvakamboitika muupenyu, because chinhu chinouraya confidence dzedu ka ndezvakamboitika muupenyu handituri kuona. Like ukatarisa life yangu handiti ndakambofirwa, ndikamborambwa, ndikambodai. Saka ukatarisa your past experience handiti unonzwa wakuti no ndofunga saka inini I don't qualify, because ukaona wazorambwa zvinoreva kuti maybe hausi mukadzi akanyatsomira zvakanaka and so forth. So ndangouya kuzo encourage handiti ma viewers kungo encourage all those who are listening kuti have self confidence. Number 1, believe in yourself. Inini wadikani ndoda kutaurira ichokwadi handitomborina kana munhu anondidzikisira pasi. As long as I know kuti inini naMwari titori right, handitombori munhu anodzikisirwa neconfidence. Noza kune dzimwe timu so dzinongoda kukuuraya mweya, kune vamwe vanhu so vanongoda kungokudzikisira so, but have confidence in yourself first. Chero structure yacho zvisina kumira zvakanaka, my hips handina zvakatonaka zvakadaro, kune vanhu vanouraya confidence yevamwe. Unoona munhu achitaura kuti munhu ane Jojo Tank achireva dumbu wati Jojo Tank riripo ndoita zvangu ma exercise, but zvakadaro I don't allow anyone handitika kuti abvise confidence yangu. Body shaming inde tukumbo tutete wangu unoza. Saka mufesi wangu anga akandiroora aingoti akada undiboha kuti amazing tukumbo twako hatuiti. Pedzira ndatozoona kuti ane confidence yakutorasika, but pane pandakazongotarisa shoko raMwari ndikaona kuti I'm wonderfully and fearfully made. Andron my hips or no my hips tukumbo tutete or no tukumbo tutete yellow bone kana kuti wakasvibira takaenda. Don't allow anyone kuti akutorere confidence yako. Don't put yourself down. Unoona kana tiri kutoparidza kuya kutori netimu revafundisi rinotonzwa kuti chimama ichi chinotouya zvekutodaro kunyangwa ari munhukadzi, because ukangotanga kuti pavarume ndinogona kuparidza here watozvidzikisira naika. Saka ndandiri kutaura nyaya yekuti broken crayons still color. Our past experiences zvakatirwadzisa, zvatakasangana nazvo handiti zvinoita kuti munhu ashaye confidence. Right, but kana achinga ashaya confidence ndo yandafambira kawangu kuti nditaurire vadikani vose kuti a broken crayon rinongokala. For instance ukarambwa handiti unopedzisira wakufunga kuti uri zitye wangu zityeka rinenge rakaungana kumusika kuyako. Ukateerera language yacho inenge ichitaurwa navanhu vachitengesa zitye uya uhodhe bhero kana ukaramwa tinopisa handiri kuona munhu akuti mezi ndakamboyuzwa, munhu akuti ndazitye because ndamboroorwa neuyu ndasiyiwa nauyu, ndandiri rimwe rebhero wangu, but pane chinhu 1 chandakatenda. Panoita 1 murume anongori serious anodarika mabhotiku wangu obva atosvika pabhero paya osvika omboti bhatani iri rakakura, but onzwa muridzi ari kuda kutenga kuti ndinonodzora kwapa pachachena here, munhu oti ndinonodzora. And one thing that chandinofarira ndechekuti bhero ihembe
ende kana waripfeka manje rakasiyana nedzemumashopu because dzemumashopu munogona kutoona vaviri vatatu vakadzipfeka but bhero rinenge riri rako wega. So I'm saying no matter how you are broken, unoziva kana crayon rikagurwa nepakati rikangonopenda so kala haichinje. Saka no matter how you were hurt, no matter kuti vanhu vakakudzikisira sei, yellow inoramba iri yellow, green inoramba iri green, red inoramba iri green, I've just come kuencourage umwe munhu kuti have self confidence in yourself. Don't allow people kuti vakudzikisire. Stand for yourself. Anditika rimwe timu rinotidzikisira riya abeta wangu kana kutongoti Isaiah chapter 4 verse 1 Bible rinoti vakadzi 7 vakadzi vanomwe vachamhanya kumurume 1 oti hatina basa nemari yako asi todangoshedzwa nezita rako. So ndasvika pandadiscover kuti zvinoita kuti vakadzi vade chinonzi marriage vasina basa nekuti ndikudanana nani. Marriage pachayo ine status, ine value in society. So munhu anogona kusvika papoint yekuti anongoda marriage. Zvaanozoita marriage arimwe drama nezvinonetsa ana basa nazvo. Chaanongoda kuva marriage like the book of Isaiah kuti aiwa sichatukuda isenemu izita rako totsvaga chingwa chedu. Saka uchaona kuti kune vanhu vari rude, vari very stubborn, but marriage macho habude. Why? Kuti marriage zhinji dzakadaro kuti akaroora munhu aida neo anga ane plan life yake akangoroora munhu aida kuroorwa. Saka marriage munhu anofanira kunge ari munhu anokuda achida marriage. Exactly. Because kungoda marriage kuri common kumukadzi wese ende zvinongodiwa zvine status zvine chiremerera. But there must come a time yekudiscover kuti munhu aida marriage here kana kuti aito why naye marriage. Saka pain iyoyo inosangana kune imwe matauriro ariko, maybe I'll clarify on this as well. Matauriro ariko ekuti people will judge kuti I'm an absent father, we are not celebrating you, ana baba vakabuda, Momo, we are not celebrating you, something like that. Ndazona zvipost kwa post so kuti Father's Day ana baba chayo vari kuchengeta mhuri. It's good kuchengeta mhuri yako, I don't debate on that, but panyande pekuti chinombobuditsa munhu chi, because Bible parinoti zvakanaka kugara, zvakatonaka kugara pamusoro pemba than kugara nemukadzi anokakavara. Pamusoro pemba panze kubuda ikoko. Ndatika statement ke kubuda. Why? Kune dzimwe pressure dzekuti uri mwana unogona kukura wakaudzwa kunzi baba wako anga siri present, baba wako anga siri right, but avakudze ndakabudisa baba wako mumba. Ndakaisa pressure because sometimes rume vanouraiwa but avabatwe pamutsipa, abatwe pahuro. Murume anofa a slow painful death, yes, stress and everything. Achienjiwa nekuda kuti kunzi ndiri present father. You can be present in torture for the sake of society because kunzi an absent father ka statement kanobowa kanorwadza ende vana vanokura vane information ya mai life by danger ndipo kuwa ne one side of the story. Saka wakura na mai nehama dzamai dzichakuudza kuipa kwa baba and everything, but you never know, maybe chakabudisa baba wako ndechekuti havana kudzidzisa nhumbi yanga ina mai vako ende zvikazoenda deeper pamwe usibona mudare. Saka hasi absent father akatova absent aumuzivi uri kumakasiri. Saka sometimes kune information iri very sensitive and dangerous nekujaja kwatinoita pamafacebook. We are not celebrating you, my absent father, my absent father. Kuva absent akusi right, but ma factors anomova munhu to be absent sometimes tinoatarisira pasi. Mamwe anouraya munhu, mamwe ari very sensitive and dangerous. Saka uchaona kuti patiri kufarira Father's Day kuvana baba uku kune nyaya nekuti zvatinozosangana nazvo zvakawanda mukati umu. Zvimwewo zvigona mumwe anokudira kuti anokuda but ane potential yaakaona kuti tinogona kudai bosekuru wake ndinhingi, tinogona kudai mwana wanhingi, tinogona kudai bamune wake ndinhingi. That potential, that relationship chinjo chikafa, that love is gone. And the marriage yo kuti uigare chawakadirwa chisisipo mawani. Azvifadzi hazvinakidza zviite. So you see kuti mafactors arimo pakuva baba nekuva nemba yako tozonzi happy Father's Day pane nyaya. So it's just a tip concerning the Father's Day issue. So inotozongoda iri topic pachai very powerful. Ndoda iri topic. Ndambogara kukwekwe so ndabva sandatendeuka ndakazotendeuka ndakuharare. Pane pandakadzokera kukwekwe kune crusade. So ndine mumwe munhu aindiziva akandiona anga atouya paprayer line aine mwana ari kurwara. Apinda muofisi mana ndiri pachechi akanditarisa so kanzi mufundisi vari kupi achibvunza inini. Ndikati ndini. Kanzi ngamanaka. Mwana ari kurwara atisuda kutandara panapa. Kwa zvifite ka unenge watongofitirwawo nenyasha.
Bururu. Ndiri kushumira anoti akatarisa mvura anoprofita wine. Anoti akatarisa zvisingagamuchirwe anoti haana haina kutanga yapiwa vanhu vari ordinary. Zvanzi ipai vakuru vemutambo kuti nyasha dzikabata pauri anokuendesa kumusoro. Haisi wine yemunhu wese wese, haiteswe nevese vese. Ndevanhu vekumusoro. Ndakambopinda maokeyo. Kune shelf ine doro. Kogoita chimwe chikabhadhi so. Chinenge chikirini chegrass, chine doro futi. Ndopanisa kuti doro racho rine maklasi. Rimwe ratiri kushautirwa nevanhu vakaparara, ndoriro risingakirwe. Kwa Satani kwacho hausi kunwa quality futi. Pamwe pacho ingotendeukawo so. Satani wacho hasitomboda kuti unwe chaiwo chaiwo. Ini ndakabvunza ndikati ko iri rakakirwa iri haufa. Zvikanzi kana wakudairi manager ndiani maki. Ule unomwiwa ona manager. Kogoita ukungotora onenda patiu. Ndo unokonzera noise hysteric. Ya usata una manager mkatu. Wazi una manager unenge unomanagika so. Unozapani zvimwe zvinhu zvinoitwa zvokuti munhu wacho akagara naye pasi muchikurukura so naiye haazvide but ndo zvaanoita. Okay, regani tizokendawo kumashure mbishana. Ine handisi mufundisa nhoroondo yakanaka. Aiwa ndakazosangana naJesu, ndainga ndiri kugaga site. Ndakatoita kutendeuka kuti ndiparidzewo. Handakuya ndiri right. Ndakabviswa kwatatiri kwandaiso. Neimwe shamwari yangu yataishanda nayo saka taenda kuchifewe. Shamwari yangu akazoya ichindiudza manje. Zvanzi bati hure rangu ronzwisisa. Munhu ariponda anoita bose yari huri. Zvaindinetsawo. Kuti kuna God bless you. Kuti kuna huri riripo. Anzi kana ndikatemera mari shoma tinotowirira anzwisisa. Saka ndopanda ndakadiscover kuti kuhura kuri in 2 dimensions. Kune kwekuti she is pushed by poverty. Kogoita kwekuti kana mari yacho ikatovapo she is pushed by a spirit. Saka vanhu ivavo vari tumukada kuvaadresa. Ari kupushwa character yakaipa nekushaya. Ne ari kupushwa character yakaipa despite kuti kushaya kana kuwana iri mweya yechina. Kana mukatomukansela mukadi as long uri mweya anoda deliverance. So mulife usati wajaja munhu iva ne spiritual understanding mweya wekunjera kuzoti what's that. Saka uchiona vanhu vari mature they don't rush to attack vanhu vari kuvataka. They seek wisdom from the Lord. Why? Nokuti mumwe wacho paunozomwataka back you were supposed to pray for him. There is a price to pay. Yekuti iwe unofanira kuburitsa zvisiri otsvaga information kwayo nezvinochinja life motion. Hatina matirei baba kwatapinda tapitambisirwa nguva life haisi kuchinja. Inochinja sei usina kuchinja? You think amina mateo paanoya kuchechi kuti zina matirei waranipe mukadzari right. Hazvina matirwe. Zvauri ndo zvinoishedza zvinouya pauri. Mwari akatendeka hatori chisiri right. Oisa pari right. Aiwa adaro akatendeka. Anotorawo type yako. Kana waratidza kubhawa wauya kuchechi kuzoda kuroora. Unowana sister wakabhawa kuchinhoi kumabhawa kuchinhoi wakazororwa zero jekumupabosi. Unotozoona mumba kuti takavharana. Kana panyaya munotonzwanana so. Ukangoda kutaura nyaya kuchinhoi anokudza kugwaya-gwaya. Gwaya-gwaya yakaipa. But imwe information yawina you need a certificate. Information yawina afana ngochiziva. Muri kufamba nemota mutano muri kudarika so. Unzwa munhu akutaura pakaipa panofarwa. Imwe information yawinayo ko ukanyarara. Kutonga kutsipawo zvako chimwe zvaunoziva zvinoita kuti avhunduke. Adatokuroora enda akatoperera. But mukadarika neimwe nzvimbo mataurirawo meita mwana. Panofarwa kadrinza. Okuwanikwa kwake zodzo relife yake rine chekuita nenhamo yekumba kwavo.
baba vakati tora muranda muende kunotsvaka matongo, which means vaitova nemushandi aiva neright yekuramba kuti ndosaka achishanda pano ndo basa rake rekunotsvaka matongi. But baba vati tora muranda, iwewe hausi muranda, but ita basa remuranda kusvike paumambo hwako. Ane kodzero yekuramba nokuti pamba pane mushandi, yes, but akanzi chienda nemuranda mundotsvaka matongi ndokumashayiwa. Vamashayiwa kudaro Mwari kwakudza Samuel kuti mangwana kuchauya munhu wandiri kutuma. Ukaenda background kwenyaya pana paunonzwa Mwari vachituma kuti enda, tinotonzwa baba Kishi vachituma mwana kuti enda. So neimwe nguva wakatumwa nemunhu ukasaona Mwari ari mumunhu. Amen. Mwari vati kuna Samuel, mangwana ndiri kutuma munhu umuzodze. But kuvamba kwenyaya hapana paunonzwa Mwari vachituma kuti enda. Unonzwa baba Kish, yes, vatiri kuna so enda undotsvaka. Zvara kuti Kish paari kutuma Samuel Mwari varimo munyaya yacho. Alright. Saka zhinji unonzwa munhu unoona munhu wopotsa Mwari ari munyaya. Alright. Yes. Saka wakaramba pane breakthrough yako wozi waiti kushandiswa. Kumwe kushandiswa kunokushandira. Kushandiswa kunogona kukushandira. Because sometimes rume vanourayiwa but havabatwe pamutsipa, havabatwe pahuro. Murume anofa a slow painful death, yes, stress and everything, achienjiwa nekuda kuti kunzi ndiri present father. You can be present in torture for the sake of society, because kunzi an absent father ka statement kanobowa kanorwadza, and vana vanokura vane information yamai life pairi danger, ndipo kuva ne one side of the story. Saka wakura namai nehama dzaamai dzichakuudza kuipa kwababa and everything, but you never know, maybe chakabudisa baba wako ndechekuti havana kudzidzisa nhumbi yanga ina mai vako ende zvikazoenda deeper pamwe hausi mwana mudare. Saka hasi absent father akatova absent haumuzivi uri kumakasiri. Saka sometimes kune information iri very sensitive and dangerous nekujaja kwatinoita pamafacebook. We are not celebrating you, my absent father, my absent father. Kuva absent hakusi right, but my factors anomova munhu to be absent sometimes tinoatarisira pasi. Mamwe anouraya munhu, mamwe ari very sensitive and dangerous. Saka uchaona kuti patiri kufarira Father's Day kuvana baba uku kune nyaya, nekuti zvatinozosangana nazvo zvakawanda mukati umu. Zvimwe hauzozvigona. Mumwe anokudira kwete kuti anokuda, but ane potential yaakaona kuti tinogona kudai bosekuru wake ndinhingi, tinogona kudai mwana wanhingi, tinogona kudai bamuna wake ndinhingi. That potential, that relationship chinjo chikafa, that love is gone. And the marriage yo kuti uigare chawakadirwa chisisipo mawani. Hazvifadzi, hazvinakidza zviite. So you see kuti mafactors arimo pakuva baba nekuva nemba yako tozonzi happy Father's Day pane nyaya. So it's just a Satan. God gave me this message. Learn to walk in obedience. The more God blesses you, the more you must fear God. Do you know that attack yako ya greater pawabudirira? Satan aida mbokuuraya kudhara usati wane mota. Apane mukana wokuraira kwa accident. Aida mbokushungurudza uchiri bachura. Apane mukana wokukushungurudza wane mhuri anongokuuraira mwana. The more you get blessed, the more you must seek God. Because the devil has a wider coverage to attack you. Yes. I'm going to usuma uri rova. Rova wana basa sa accountant. Rova wapinda pakato shota mari kudhara pasina kubvira petu auditing. Nokurovera ikoko. Wataona basa, wataona a way yekuti agone kuataka more. So the more God blesses you, the more must continue to fear God. By fearing God, you are sustaining your miracle and your blessing. Can we raise our hands? Father, we thank you for your word. Thank you for speaking to us. Teach us how to sustain our miracles, our blessings, our marriages. In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth, I pray. Amen, amen. God bless you, bro. Sometimes you come commentator. My enemies, in the name of friends. Nobody found those Hataura. Put that Tilena wisely. And then Yamukuta. And I would know Raya, quite a matzoti, quite a month.
imi munosunungutsa ende munovaurayira vana. Saka zviri pachena kuti anosunungutsa kana uine nhumbu ihama. Unotofara vakadi ikokoko vari kukika here mamanzi asvika here ivo vachiziva havo kuti tichauraya hedu. Saka mwana kuti zviri kufamba here zviri kuita here havasi kurevesa. Research uri pamwe zvingaite tisina kuziva zviri kufamba here ukati ehe havafare. Saka toda zviri nyore kunzi ukanzi zviri kufamba here oti zvakaoma vanoti it's okay havapikisa. Why? Zvinototyisa kuudza vanhu kuti zviri kufamba. Vakadii zviri kuita here oti static vanobata kuti static nyika yakada ichizvamuka. Zvinogamuchinika nezvakuti zviri kufamba here oti maomero acho baba hapana kuchemera asi zvakaoma. You can raise your hand, I want to pray. Father, we thank you for your word. We thank you for your grace and favor. Takumbira uchenjeri. Takumbira uchenjeri. Nyika yakazara manu. Nyika yakazara. Wakatumwa na Pharaoh with a different assignment. Give us wisdom. Wisdom from above. Tipe uchenjeri unobva kwamuri. Tigone kukunda nekuronga kwakaipa. Ndataura ndataura nyasha nezita raJesu ngarangarirwe Mwari ngarangarirwe Baba ngarangarirwe Baba ngarangarirwe Baba murandakadzi ngarangarirwe ndinobvisa kunyadziswa ndinobvisa kutukwa zita asiwo anobata pamusoro peupenyu hwavo ndiri kurayira iko zvino nezita raJesu. Raise your hands once more. Baba ndiri kutaura kumaoko akasimudzwa kumaoko akasimudzwa aregere kubata pasina. Aya maoko ngaakomborerwe Baba. Kana mati varombo muchange muinawo nguva dzose ndinodeclare kuti kwete ava vanoshanda mumwaka wakafanira kwete ava vanoitira Mwari nemoyo vachirevesa. Every plan of the enemy I command it to go. Every demonic power rakabata mari dzake rakabata michato yake ndinotaura simba ndinotaura nyasha ndinotaura moto wamweya mutsvene nezita raJesu rikatabosha mante baladiata. Baba ndinotaura vatumwa ngavadzike nezvipo ndinotaura vatumwa ngavadzike nemakomborero ndiri kutaura vatumwa kudzimwa kwemazita haana kuramba achinzi chifeve havarambe vachinzi vekushaya havarambe vachinzi vekutambudzika. Ndiri kudzima mazita awayo ndevekusimudzirwa ndevekugoneswa ndevekuchata ndevekurorwa ndaribvisa zita iroro haaramba achingonzi mvana makore achingofamba ngaawane imba yake ngaawane kusimudzirwa haaramba achingonongedzerwa kunzi hana mwana ingomwa. Ndinotaura Baba the fruit of the womb the fruit of the womb vana ngavabatike kudzimwa kwemazita ekunyadziswa kudzima kwemazita ekunyadziswa ngaabve pazita rinonyadzisa ngaabve pazita rekusekwa kuramba achingonzi murwere tinozviramba nezita raJesu. Ndataura utano in the name of Jesus in the mighty name of Jesus. We can worship God in the house of the Lord. Shakanaka, praise and worship, you can lead us to worship the Lord. Makatabosha. Riba Baba, sing for us to worship the Lord. Kabadaya selekete. Rikataba. Wese anezita rekunyadziswa rinotaurwa pauri. This is a prophetic word to you. Anezita rinotaurwa pauri rausingade haurambe uchinzarwa hazvigoneke kuna Mwari mupenyu hazvigoneke kuna Mwari mupenyu. Kuramba uchinzi mvana yeye ndiri kuramba pano ndiri kuramba semutumwa waJehovha ndiri kutaura Mwari waunonamata kuti ngaakupe munhu anonzi wako wanikwa chata anozvigona Mwari izvozvo. Akauya neperfume haana kuramba achinzi chifeve zvakanzi zvaitwa nemukadzi uyu. Mwari ngaabvise mazita ekutukwa zita rekunzi rombe ngaribve pauri zita rekunzi murwere ngaribve pauri zita rekunzi small house ngaribve pauri nezita
nezita raJesu. Mwari ngaakupe wako anokurora anokuda. Ndiri kurayira mazita asiyo. Ndiri kurayira mazita asiyo. By the reason of the anointing, in the mighty name of Jesus. Baba, mazita ngaashandurwe, mazita ngaachinjwe, ngavapiwe mazita evanhu vanoshumira Mwari. Makabva pekuti chifeve mukati this woman kwese kuchaparidzwa. Baba, nyasha ngadzivatevere kubasa kwake, kumba kwake, kwaanobva kumusha kwake, paanobata Mwari, kwaachaenda nyangwe akawana visa akaenda kune imwe nyika. Shoko rati in every place throughout the whole world. Wamasimba wose wakatendeka ngavawane respect vanawa in South Africa and Zimbabwe, wherever they go. Kwese kwavachaenda ngavatakure perfume, ngavatakure perfume, ngavatakure perfume yekuremekedzwa, the fragrance of honor, the fragrance of honor, the fragrance of honor, the fragrance of honor. Nezita raJesu, nezita raJesu. You can worship the Lord, you can sing for us. Hallelujah, Lord. Let's worship the Lord. Bless your name, we bless your name. Gana matwe Hosanna. Gana matwe Hosanna. Gana matwe Hosanna. Gana matwe. Inetseka kuti sei muna akasartere chengeta mwana wake anonyenswa ku maintenance. Indaisi kuti zvaifana kuita easy kuti munhu ade mwana wake. But zvatinofunga kuti zviri easy, zviri common azvisi. Kune mweya inorwisa munhu nokuti wake waakabereka achengeta. Nyika pakutosvika kugara pasi kuti ngatisungei ana baba vasiri kuchengeta vana. Unozvara dai kusina NASA, vamwe vabereki dai vakafa nokuti vakabereka vana vasingazoti vakaberekwa. Vabereki vakutopona nemari yekunasa iva nevana. Nyika yakagara pasi kana tikasaisa NASA vamwe vana marombe mwegara anofa. Raiti zvinofanirwa kureruka kuti munhu achengete mubereki wake. Hazvina kuita sekudaro panyika, pane mweya inorwa nevanhu. Kana uri mubereki une vana vanokuchengeta, ipambiri kuizvi Mwari wakuwanira nyasha. Nokuti hazvisi easy kuti ungonzi une vana, kune vana vazhinji vanotowana. But ukaona mubereki wako unonzwa tsitsi. Kune mweya inorwa nemhuri. Ukaona mhuri yako yakangona paso muchinamata Mwari, ipambiri kuizvi naMwari. Kudza Mwari ugare kuna vanotenda. Nokuti hazvisi nyore. So ukaziva kuti ndimwari, kuva nemwana chaiye muruoko handi chinhu chiri nyore. Kwauri zvakajairika nokuti une vakawanda. Hauzive pain inofamba nevanhu vanenge vachitsvaka mhuri. So kana mhuri ukaitarisa iripo inyangwe mukushaya, but nyaya yekuti vana unawo zvinokudzwa Mwari izvozvo. Vanhu vakamirira kuti vatange vaona zvihombe muupenyu kuti vazaone nguva yekutenda Mwari. Zvazviri izvezvi munoziva kuti nzara chaiyo, kunzwa nzara iropa sako. Reganitsananguri. Ukanyanyorwara unotomanikidzwa kudya. Kuti unosvika stage yekuti hauchanzwa nzara. Kutone mapiritsi anonzi maappetizer anokoka nzara. Ukatoona uchitoinzwa so ititi Mwari makanaka ndiri kuinzwa. Nokuti kune mapiritsi ekusainzwa. Every level stage yauri inoda kuti ugone kushumira Mwari wakasununguka. Munhu wese muupenyu ane chamwari chiri mari chekuti ukava nemeso mweya unogona kuchiona. Zvakafanana nevabereki vedu. Kana Bhaibheri ichitikudza baba namai vako mazuva ekuramba anowedzerwa panyika, kalenda rako riri murespect and honor yemaparents. Blessing iyoyo iri muoffice, iri muparental office, haiwanikwe kuchechi. Hakuna kumwe kwainowanikwa. Zvakuti munhu akada kutokuroya, munhu achakudza kuti mubereki wako hasi right. Tichana nevabereki vako. Nyaya yekuti ndeyekuti kana vakatonzi vanoroya, kana Bhaibheri richingotikudza baba namai vako harina kuisa koma roti kana ari muroyi imbosiya, kana achidhakwa imbomira. Office yekungova parent haisi office yecharacter, ioffice yekuti akaita give birth to you chete. So that reason yekuti akakubereka
character does not matter. Akakubereka yeye ukamtengera sugar ari muroi, you can still carry the blessing. Why? Nekuti ari mu office yake as a parent. Pakatoita